Kuva munhu akanaka hakuna kumboipa, asi kuva munhu ari too nice kunokukanganisa. Vanhu vanokushandisa vagosiya vakudhemeja nenyaya yekuti uri munhu akanyanya kunaka. Nhasi ndoda kukubatsira kuti usava too nice at the same time usiri munhu akaipa. Unogona kusava munhu ari too nice asi usiri a bad person, ungori a good neutral person. Number 1, dzidza kutaura kuti no, kuudza munhu kuti kwete, asi uchisara usingafile guilty. Usaudza munhu kuti yes, asi deep down mumwoyo uchiunyatsonzwa kuti ndanga ndisiri kuda, ndanga ndoda kuudza munhu uyu kuti no. Rubatsiro rwaunopa munhu usingadi, rubatsiro irworwo haruna zvarunobatsira. Kana munhu achiuya kwauri kuzokumbira kana kuti achida chinhu, anofanirwa kutarisira zvinhu zviviri: kuudzwa kuti hongu kana kuti kuudzwa kuti kwete. Asi kana uchinge wati kwete, anofanira kuzvigamuchira. Ukanyatsa kucherechedza zvakanaka zvinoitika muupenyu, munhu waunobatsira kakawanda, pese paanouya uchiti hongu, uchingomubatsira, uchingomupa zvaanoda, paunozotadza, munhu iyeye ndiye anova muvengi wako kupedzisira. Vakawanda vakavengwa kutosvika pakutourayiwa nehama vanhu vavaibatsira. Munhu aimbogara pamba pako mahara, munhu aimboshandisa midziyo yako mahara, munhu aimborima mumunda mako mahara. Paunozosvika nguva yekuti hauchakwanisi kumubatsira, waakuda kushandisawo chinhu ichocho, munhu iyeye ndiye anova muvengi wako wokupedzisira. Ende vakawanda vakatosvika pakutourayiwa chaiko. Saka dzidza kuva munhu ari pakati nepakati. Pamwe pacho chimbotaurawo munhu kuti no, pamwe pacho chimbotaurawo munhu kuti kwete. Vanhu vanotofanira kuziva kuti haungobvumi zvese zvese, ende uri munhu wokuti pamwe pacho unokundikana, haugoni zvese. Number 2, dzidza kuseta maboundaries. Wobva wamira nemaboundaries ako. Handisi kuti vanhu ngavasasununguka kusvika pamba pako kana kuti kutsika muruvanzi mako. Asi kana vanhu vasvika pamba pako kana kuti paproperty yako, ngavazive kuti pane nzvimbo dzavasingafaniri kupinda, ende pane zvinhu zvavasingafaniri kubata pasina permission kana kuti mvumo yako iwewe. Pane vanhu vasinganyari, vekuti chinhu chinonzi kunyara chaicho chaicho hachisimbori pavari, zvekuti ukasatovaudza pekugumira, ivo havatozivi pekugumira. Kana muhembe mako chaimo vanotopinda. Vanhu ngavasaita zvavanoda nemaproperties ako, vanhu ngavasaita dambe nemidziyo yako, vanhu ngavazive pekugumira. Gadzira maboundaries, womira nemaboundaries iwawo. Ndapota usanyara kutsiura munhu, especially uchiona kuti munhu uyu zvaari kuita zvinondikanganisa kana kuti zvinondidzosera kumashure. Munhu ngaatsiurwe, munhu ngaazive pekugumira. Number 3, usapa kupfuura zvauri kuwana. Stop giving more than what you are earning. Zvandiri kutaura hazvirevi kuti usabatsira varombo, asi kana iwe uchinge waisa nguva yako paside kuti ubatsire mumwe munhu, anofanira kuappreciate nguva iyoyo. Kana ndichiti usapa zvinopfuura zvauri kuwana, ndiri kuti zvakafanira kuti unopa munhu mudziyo wako iwewe, asi munhu wacho haachabati futi mudziyo wamupa zvakanaka. Pambe kuti iye ashandise mudziyo iwowo nekuumaintaina zvakanaka, ndiwe futi wakubuda mari yekumaintaina mudziyo iwoyo. Unopa munhu mombe dzekurimisa, asi haadi kuenda kunotsvaga kana kudhibhisa kana kuspreya mombe dzacho, haaspreyi. Unopa munhu motikari yekushandisa, asi anoibata rafu achiidhemeja. Unopa munhu musha kuti gara apa, musha wacho haamaintaini, anobata imba yacho rafu. Pamusoro pezvo, unobatsira munhu asi anofamba achitaura zvakaipa nezvako iwewe. Pakadaro ndiri kutaura kuti kana energy yauri kubudisa isiri kumecha kana kuti kupindirana neenergy yauri kuwana, mira ende siya zvakadaro. Usabatsire vanhu vasingabatsirike. Number 4, ndisati ndataura number 4, ndokumbira mungotora 2 seconds dzingobaya subscribe button riri apo iro kuti musazorasikirwa nechannel inoyi. Number 4, usatarisira kufarirwa kana kuti kudiwa nemunhu wese. The more yaunoda kuedza kufadza munhu wese, ndo kuwanda kwestress yako. Usa explain yourself, stop trying to explain yourself kuti munhu wese akunzwisise.
Vanhu havambofi vakashaya chakaipa chekutaura pamusoro pemunhu. Ukasaroora kana kuti kuroorwa, vanozvekutaura zvakaipa zvavanotaura. Ukapinda marriage yacho ukasaita mwana, zvekutaura vanazvo. Ukaita mari yakawandisa, unotozviziva zvekutaura vanazvo. Ukaita murombo futi, zvekutaura vanoramba vainazvo. Saka iwo mira nevanokuda, vanhu vanokunzwisisa, vanotokunzwisisa wakadaro. Ukaona vakuda kuedza kutsanangura life yako, vakuda kuedza kuexplainera vamwe vanhu, kakawanda kacho uri kutokanganisa. Usawesta effort yako kana kuti simba rako uchiedza kuedza kuti ugamuchirwe kana kuti ufarirwe nemunhu wese. Vanokuda ende vanokunzwisisa ndivavo. Vasingakunzwisisi, vanoramba vachitaura zvakaipa nezvako, vasiye vakadaro. Mukuedza kubatsira nekufadza vanhu vakawanda, munouya neBP uye stress dzakawanda. Zvakawanda tinozotaura muchikamu chinotevera. Ndo kunge masiya masubscriber. Kana matera video svika neno nguva, ndinokutendai nesapoti yenyu. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera.